Diz. Madi. Ainda fara. Naona utaoni wewe ndani ya mzuri. Jamaa jai. Como é que eu vou ficar? Ai, ai. Iwe mbadeni tinokulembewa tikasadira mota dzindi kusha amozviona matero mubva makwacha inonzi chemaita nyatsotaura tatinonzi chi Paki. ehe Paka nubada batara duna nguruchi kutonari. Nungu baba. mubva maisa apo saka iyoyo inenge yakapira 1 hour kureva kuti isusu 1 hour tofanange topinda chiisa ipo zveiparapa vakatiita kuva vanhu vativa vanofamba vasvinuta saka kuno kwatiri kuenda vananzi paJoina sita tonzi vachi vaudzei mashenanedza vaudzei chakuenda paJoina paJoina sita. Ndovotodambosvika. unotsvaka line rasista shiro Unotsvaka line rasista shiro. Tell them. Na placa alongside. Ready? What you want? That's you. Diz. Anzi. Noma Line Rephone. Anzi. Ana bathiwa kawanda hapo. Sa. Yayi. Peni puawo zvepeni. Magadi. Azina ndono tisu. 440. Baruwa. Mane line katoni. Muri paJoina sitori. Wachichinda hako zvaunoike. Line musina foni. Baruwa vakuwani pa internet. Tosera mpita. Kupita kuna unofika. Bostambofira ichi.
Downstairs. Up. Down. Tapinda muno. Atipinda muzasi lezo. Ndizvo here imi. Ndiko tapanya kweli vasikana. Ndiko here kwatapanya kwa. Ndiko. Barua manzose pamakwira chinhu ichi. Chalo hana. Hansi. Baba chitasi. Chikaisa kumbo wamiso watsoka nevakomana vakakura zvamwana. Vanhu vese vaivagara matagara vachienda honai vasikana honai vakomana. Barua muchenjera kuti chikwama chinotogwa. Hakuna makuda kufambisiwa, fambisai. Mberi kwatogona. Vasikana vaipinda zvisiva. Vakaisa kumbo wani. Wakakada kuivana wachashinga chikari kuda choti chopata basi adzira ikole chinhu chakanyanya kwana wachimunopengera kuindisa ine iko washadzokere kosha uya auya mukomana nedola izvozvizvi watungamira asi wazodi tatomuti manya naro koindebvisaka hanozara akatimirero makindi anawo futi uyari uko uyu ari ku bana washikana tikati ndisina babaruwa takatipada chiuya ipa baruwa mawasei madi ndafara ndakuna kutauniwo ndandingamozviwi ndamavajaio koma kuda mulikira